Ndopatakamirira asekuru ndimunoronda. Munhu wese wakavhura nenzeve kuda kunzwa kuti zviri kuhamba ngei. Hana teteguru munhu wese akavhura nzeve kuda kunzwa kuti teteguru vanotaura kuti kudii. Asekuru ndosaka maona pwere dzenyu dzaungana mukati meine nzvimbo kuda kunzwa chokwadi asekuru. Machinda, ai uchamba ngematara. Hanzi vachinda musatambe Ai ndikutaura nemata. ndiwe. Chinda, unozwa ngei ngenzeve dzako? Ndikukurumidza Nzeve dzako kutaura. dzakakanganisika kare. Mbanje. Zvinondotaura ngava zvinondotaura ndiwe uchizwa ndiri kuti chii? Mbanje Unozwa? dzendowandira. Ai kuti zvandareketa sio unapitsa ngeuko. Ndinoreketa ndiwe chii? Kuda basi. Regai tetaura sorry teteguru. Iyo. Ndino ndiri kupaka ndiwe kuti muchinda. Todini ndizvo? Alright teteguru, alright teteguru ndazvinzwa. Ndakasina kuhwaka. Ko mwana anotaura nepasi. Mandosiya ngemakwara angu. Amaida kutanga kuerengera nganda. Aiwa. Ngezvino hapana chamuinacho nhasi. Zvinamba ngei? Utanga kuzwa mapepa ndikapinza ngenyika kuti ai ndakatendekwa kuna ndidzaini. Unozwa? Asi hapana chamakweza ndicho mudare rangu. Ndizvozvo. Saka nhasi kana ndakundodero zviri kuhamba ngei? Aiwa azvizofambe teteguru. Ino ndiri kureketa ndiwo zvese unongodedzera ndizvo. Unokuhambisa kudai. Aiwa paposheka kateteguru. Iya. Vanokashana vanotourayana. Iyo. Matare ndizekuti. Oh, manodana umweni muntu. Iyo. Zvino ndakuda kuamba kuisa marekete muchinda. Murekete nganda. Unozwa? Ai kuti ndiwanzwe kuti ndiye wakadini. Kungotaura kuti vantu vakanzo vatare kuti aiwa ndawandike chikuda Vanozodiwa mukati kudai. medare. Wazwa? Regai ndivatsanangurire. Teteguru vari kuti panguva ino vanhu havachadeedza mazita havasirivo vakaponda kana kuuraya asi vachazovada mukati medare. Ndikupanzwa asekuru. Kuti vataure nateteguru. Ndikupanzwa asekuru. Unondirekete nganda basi. Alright. Vhurai mukova teteguru vakuuya inonomirira kuvatora. Iyo. Yoti kwazwai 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 machinda ngevakaranga. Uri vatano cheri. Wakamboona nhamo ikaenda kwoumwe. Unochema umweni anosora mate ndizvo. Ukanaya apa uri. Kana nhasi ari kuchema nge wakafikwa ngemwana ndizvo. Asina kuona chaakaona nhasi ari pekuda kuzwa kuti chine mushonga anoreketei. Andizvo. Ana ndakutaura machinda. Aikuhamba kuenda kutaura zvawasina kuona. Mazwa. Munhu kaarekete zvaadini? Zvaona. Waziva ngenyi kuti ndamureketerei? Kana ndataura ndadini? Maona. Hakuna gwasha rinotaurwa risina kumbofambwa ndiro. Hakuna anoudzwa dare mukati memusha wake waasingazive kuti akakura ngei. Kana kuti chii chiri kuitika. Unozwa? Atsvake matare makambe mhepo iri chinobata ngemwana. Vazhinji makazwa kuti riri kureketei. Waridzi wemwana. Zvakanaka. Nobvira kuti panopira bepo rinobuda musha ndizvo. Panobuda bepo riri kubuda pai? Gweza akasungwa ndizvo kubvira nhasi akasungwa akasaisa mutauro makachengeta kuti wakarevei? Machinda anondiziva Sekuru Chiradza. ndinogara ndigari moto ndichireketa basi. Arohweke mamba ka. Akabuda. Abva auya muturikiri teteguru. Asi munhu asi maachera matoireti pa. Ndiana kuti akarohwa nemhamba asi pane matoireti. Ini ndiri kureketa. Mota. Ini ndiri kureketa. Ndaziva teteguru. Zvawakaumwa ita akarohwa. Yapirenge dare kuti aiungani yaungana ngaapese yabvenge kwayabva kumisha yenjiyo asi chiitiko chakaitika mukati ngenyika wari kundoziva ndizvo kuti zvakahamba ngei. Aiwa sekuru, vanhu vese maungana maungana pano asi vanhu vese mabva kwamabva mabva muchifambira nyaya iyi. Pane ari kuziva here kuti zvinhu Kwete. Saka zvinhu Ndati vari kundoziva zvinozovaunganira. Ziva kuti chii chakaitika pakuungana kwamakaita. Hati muri kuzviziva. Ndizvo here? Muri kuzviziva zvakaitika? Inda. Ndati kuungana kwavaita ndiko nyaya vahambe kuunganira. Vari kundoziva kuti vaunganirei. Hanzi kuungana kwamaita muri kuziva chamaunganira ngatifambei. Andizvo. Ndobva ndadzoka ndikati kunoyani vakasanga mwanasikana ari apa uyu. Dare richikwedza mukati ngedare mukati ngemushawo. Mhepo ichindireketa mareketero ari kuita ndiyo. Zvayakareketa vakaswaka ndizvo. Hanzi tichitarisa kumwanasikana ari apa uyu. Hanzi zvayakataura mhepo pane vakanzwa muri kuzviziva here? Yakataura kuti chii? Handidi kuti vareketera kuti yakataura kuti chii. Ngaa vangaswei. Ungagara kumba kwavo ngemhuri yake. Kwa vangaswei ya. Tona sinda kuda kureketa ngapa maunganira vakazenga kuita. Varikuda kuzwa kuti chine mushonga achareketei. Andizvo? Mozotaure kuti ndiye nganga yauya mukati ngenzvimbo ndiye andonangisa zviro zvamagara muchiziva ndizvo. Ndizvo? Ewa muchinda iwe. Unoambidza dare rakaita ngeri muchisiya magwara angu ngendai. Vaida kutanga kuverengera ngandu zviro zvokuti aiwa handiambi nando ndinonangisa zviro zvinenge zvakaambidzika munozwa kana sikana makagara magarira makaita apa moti ndiyani waita izvi Ndakachida kuti ndiambidze matare ekuambidza ngebepo rindobude pachena zvino chireketa ngemuromo munozwa asi ndandoringisa kwakuone kuti aa wakandoambidzwa ngekutsipikwa kubvire ngemashonga makomboti sungwe ngemakumbo kufa kwengemuromo munozwa wandokanzwe ngechikaranga nhasi chinoda kureketwa pamusoro ngemwana kubvire ngaabereki zvakadini muchida Hanzi izvoni ndikutaura pamusoro pekusungwa kwakaitwa munhu akaparara. Vangaita kuti munhu ataure ari iye kana kuti mhepo itaure pamwanasikana anga achitaura asi zvaramba akasungwa. Saka teteguru vaakuita sei? Vaakuda kunzi paitwe chikaranga chinofanira kunzi chii? Kweza kweza asi asi kutaura. Hanzi kuyauya but haasi kutaura. Zvireva kuti paakaisa mareketo akaisa ndiwo kwakaguma ndiwo pakambiswa matara asina kunaka nhasi vari kumanya vari kumanya kubvira ngematara. Hanzi kubva zvaaguma kutaura kuti ndakaitwa zvakati zvakati ivo vakabva vaziva vakavhara muromo vakamhanya kwavakamhanya kuenda kunovhara kuti mwana uyu atadze kutaura. Ndati vakadzi vanhu vana vamweni vaita vanakadzi mukati ngei edare. Hanzi ndikutaura pakutaurwa vanhu 4 asi vamwe vacho vaita vakadzi mukati medare. Ngavadini? Mozodini? Zvakanaka. Madini? Kana wakanzi wemutemo mari chine mushonga ndiye vanokonza kuti wemutemo wasunga vantu. Ndizvo? Ndozvodari. Varima. Mari chine mushonga kwenda kuzambudza kuti vantu vasungwe ndiyo. Abude pane mumwe munhu ataura chokwadi. Kasi kana muchitenda Izvo takushande ngenzira ngechivanhu kuti bepo ngaridini ngarirekete wakanuka waramba ndati wakanuka waramba hachadaviri Hanzi wakanuka waramba here zvinhu zvesimbu hamuzivi kuti wakanuka waramba hamuzivi. Wakanuka waramba here? Vaita zvakanaka mutemo ngenyika ngemuhambire ndiwo ikude kutarisa matare anohambisa ngedare kuti riri kuhamba ngei. Muntu akaurawa anobudiswa bepo, munozwa bepo roreketa muhambire ngemupfiro wakadii wakaita ndiwo. Nasi muri kude kutsvake maka, ndiani angoziva ndinapo? Ati ndakutaura matare ngenguva yangu, ndakuenda konakise ngeuro ingantu. Ndine mahambire andinoita ndiwo ngekureketa kana ndakaringisa vantu kudai, mandizwa uriye kwachinyoka ivi. Vati muriye kwachinyoka iripi? Ano muriye kwachinyoka iri kupiko? Yeah. Yani wakandinengeta kuti kwakanyoke muriye kwachinyoka. Hani ndiani akanditaurira kuti muriye kwachinyoka? Kungana makaita ndizo nasi ndombotaura zvishoma, mazwa anoitwa chesa ndiani? Mwana wamukoma wangu. Imandiringisa Atigara basi. Yokezonge ukamangu wakambuka. Ani ukama nemwana akashaika. Ndizvozvo. Yadaira. Haana ukama nemwana akashaika. Une gazi machinda, mazwa. Kana ndakakuringisai ndiri kuona chii? Vari kutaura kuti kana wakatarisa uri kuona ropa. Asi richambe kureketwa kuti aiwa tine mushonga ndiwo wakonze chii? Wakonze ropa. Kuti ndiye wauya akataura zvakadii? Mutemo zvawaripo asekuru, tinoda kuti mutemo ugadzirisa nyaya tega, isu tingapara imwe mhosva asi. Kuzwa machinda. Machinda ndapwedza ndiwo ari. Aikunyarara kana richireketa. Tiripo tateguru. Marekete ndiri kuita muri kuzwa kwandiri kuenda? Kuzvidzwa changamire. Ari kuita nga amweni akavhare muromo kuita nga ndakadzi vakasunura. Kana wamukwati munenge makubuda meso. Minyarara ngenyiri chibvunza kuti kwandiri kuenda muri kuona. Zvatanga tichikumbira tateguru, tachikumbira kuti muite chikaranga mhepo ibude pamurandakadzi anogara kuno anga achibatwa nemhepo. Zvozivikanwa nenyika kuti ndo zvarikwana sekuti tine mushonga. Izvo ndareketa kuti ai chikaranga ndiri kuita ndicho. Ndatomudana ngeumu mhepo ikauya asi haisi kudini? Kutaura. Zvinenge makomboti akaita sei? Akasunga. Akashandiswa nziyo. Iye wandoshara ngenzvimbo ino ndiani? Mabvira kare muchiungana, vamweni vakahambisa ngematare ngerusero achipepeta, vamweni vakaita makomboti avo achindomwaya ngenzvimbo ine. Nasi unongobva taungana ndipo. Zviri kuhamba ngei? Vakanzwa rusero wakaamba kupepeta ngenyaya, vakakanzwa makomboti achindohambidzwa ngenzvimbo. Nasi unongobva taungana ndipo. Ngouya ari kusvika uyu, asi muromo hausi kudini? Pakashandiswa rusero uchipepetwa nemushonga kuedza kutsipika mweya womunhu aibudiwa nemweya kuti ataure. Iyo. Amweni vane mubvunzo kuti kuya ndodaidzwa ngezita ini nda. Vamwe vakichamubvunza kuti kouya Iyo. nezita ini ndawa. Matareka machinda. Ngomahambiro anodini? Wakamboambidza ngedare mwana wekutanga achiambidza pasi, mukandoambe ngedare, mukandoambe ngedare, mukatsikana mandosvika ngekumapurisa. Chinyi chakafamba? Ndakanga ndiripo. Kuranga mushonga. Unoshanda ka. Ndikanyarara handiti? Kazaiwa gondo rako rikabvuta rikabvuta harina kuva rakabatwa nhasi radzokera dini? Makuchema makukasika makuti chinyi chaitika ndizvo? Akatsika nemberi ngoma akatsika rei? Muronga uchinyi? Ane nzeve dzekunzwa nini? Uri unoberekwa ndiyo mukaranga ipi? Uri unoberekwa ndiyo iri pi? Hanzi mhuri yamunoberekwa nayo kusha kwenyu iri kupi amai? Vanonzi Chiedza. Idaka. Chiedza. Vamwe vanoberekwa navo vari kupi muzukuru? Mwasha ari pano, mwasha wapo. Tiri panapa. Aitwa rafu ndiani? Uyo. Yo! Mwanangu. Mwanakazi wako ari? Mwanakazi ari kumba. Aripo. Mai Rasiwe. Garai pasi vakuru. Unozoenda kusimudzirei? Ah, garai pasi, hanzi garai pasi. Garai pasi. Eh, garai pasi. Andani anenge mazita andiri kudana ndiwo. Ndataura kuti ndiwo. Ndataura kuti muroyi. Kuenda muchinda wandokakara. Ndiri kutaura ndiwe. Ndati uri kukakara ngendaa iyi. Lavhu hanzi sei uri kukakavara? Hanzi nhai sekuru kushedza kwandaita mazita zvareva kuti uri muroyi here? Une chokuita here ipapa? Dai mese makaungana ngapa. Ndati ndiye. Unazwa mutauro ndati ndiye. Kana munhu apuwe ngenyaya achipomekwa ngedare ndikauya ngepano toti munhu wese ngaapinde mudare anocheneswa nani? Ndidani? Saka uri kukakara nyimchini. Ah, sorry. Ndabvunza hangu kuti wakakarei? Sorry tateguru. Takaboonana. Hatizivani. Ko ini ndauri kuite nharo ngendaa yekuti ndakudanirei? Ndatanga kudana ndiwe? Hanzi ndatanga kudeedza iwewe here? Ndaziva teteguru. Mupwere teteguru. Ndabvunza matare ndikati mhuri yaunoberekwa naye nayo chedza iripi? Akati iri papi? Hey! Munhu wese akaungana ngaapa. Unozwa? Saka wazwa ndareketa kuti ndinoda kushanda ngebepo wandizwa? Mhuri yese yakaungana ngaapa. Ndinongeza ndiwe. Ndozvikutoitika. Unozwa? Pira ndiwe ngemwanakazi wako kupira nganzasi. Unozwa? Ndozvikutoitika. Wakazi umweni mwanarume kuti asipo pano. Unozwa? Anopfeke nzvimbo yaanodini? Ndozviri kuitika. Yaanobva ndiyo. Makandireketera? Makambotaura neni? Handizvo here machinda? Aikona kusha kudaira ka? Ndimadaidza chiri mushonga? Saka makucha kudaira chii? Ngati ndinoraura wani wani. Unozwa? Kuchenesa muntu paanodini? Kupa mhosva yake muntu papi? Dare ngemhepo ngori chabuda pai? Mandodana muntu asingadaniwi. Ndapinda mukati ngedare rangu. Kudana ngemhepo mhepo isi kutaura. Ndikubwenza. Ngatini ndaa. Zvikanzi wakagara ngepano. Unoona muntu anoti ningi ndikati zvakanaka. Akabuda panze urekete ndiye. Unoona munhu anoti ningi ndikati zvakanaka. Akabuda panze urekete ndiye. Kuungana kwese kwaitwa vanhu ngapa. Vari kuchema ngemurimi. Kunyepa here? Iwe wakamboambidziwo sango kuambe unga anoprofita kuambe unga anoita mashopeshope emasimba machena kundotsvaka hodare kuti koininda zvino zvaambe zvakatarisana ndini Ah, zvinhu zvinotongoitika. Madzi wakambofambawo here kuenda kumaporofita? Ndinombofamba. Uchizvitsvaga kuti sei vanhu vari kukunongedza iwe? Ndinombofamba. Ubve padare rekutanga muchinda rakahambidzika pamuntu. Ichokwadi. Uri kubata zita rani? Rangu. Rakatoendeswa kumapurisa. Zvakanaka. Zvakazoenda ngepi? Hapana. Hey! Nasi uno kwashanya mwanasikana nasi. Vanhu vakatarisana ngezita rani? Rangu. Virenga rakaswakwa. Virenga muchinda umwe ndiri kureketa apa handizwa? Handizwa makaungana? Saka ndati aiwa. Ndinoda kutamba ngemhepo. Wakafa akafa anobuda. Achitaura chii? Kana ndasvika mukati ngezvipo, chokutanga kune vanotipanga masoko vanoti aiwa nangidza ngeuyu unangidze ngeumise ngapa ubvire ngekuti aiwa makagara pamakagara apa munhu wese angoziva kuti nasi ndikati munhu ngapinde ngapa ndakutaure uroyi akabuda ndikati akachena munoti chii Unonyepa. Kugara kwamakaita uku ndimi chiremba mandizwa. Zvino munogara muchiona ngemagariro amunoita ndiwo ngozvamunamba ndiso akapinda mukati ngedaro rangu akabuda ndikati mururu ngemuridzo hapana anopurutsa ngendiye kuti munenge muchiziva magariro ani munozwa wandobatwa ngedaro mukatanga richizviziva kuti abude papi Saka nhasi ndaunganidza ngemuri. Wakambondiona muupenyu ndini? Handisati. Mbuya makambondiona? Ngagara ngemataka ngaantu ini, gare ngenzvimbo ino, ndizvo? Hanzi nateteguru ndine mataka nemi here nenzvimbo ineyi? Vakambosangana ngeuso hweumwe yangu hai kusuo kwangu. Mataura teteguru. Ndinokusunungura ngemhuri, ndosunungura ngemhuri yakafigwa. Mazwa? Bvira ngekuti muri kuchema. Handishandi nzvimbo yakaita ngeipi? Ndinge ndichida muchinda ngemhuri dzake. Nasi mahambiro ari kuita ngeupenyu hwake hausi kuhamba zvakadini? Kundohamba asi vanhu vachindodini? Vachindotarisa kuti muchinda watikanganisa pai? Mukati ngenzvimbo. Munozwa? Ngeiyo haitiwo bepo rinoenda kwamugadzwa mhepo. Haitiwo ngezviro zvinomutera zvinomukonzo mudechapa ngemunyama unoenda kokonzo kunangidzwa. Ati muntu ndiri kuti kudini? Vadai. Yekuwanda kwakaita vanhu vese vari pano. Iye ndiye mumwe chete oramba achinengedzwa achinengedzwa nhai teteguru. Ah, kane marengenya akacharike moto teteguru. Kuya utsi unopfuta pasina moto here nhai teteguru. Saka mazwa ndareketa. Ndoda kutaura ngemwana. Mazwa. Ndotaura ngeupenyu. Handina miri pasina chiro. Hai kuti pasina kukwara pasina kubuda ropa ukaisa mushonga chii chinogarapo? Hapana. Waide kufambawo unozwa muchinda? Hai kuti ndoenda chipostori, hai kuti ndoita chii? Waide kuhambiswa ngedare kuti ha muntu wandopenga apo. Vantu vanonongedza ndini ndadini kwe? Nhasi wapenge piri. Vantu vanonongedza ndini. Makayamurikei? Woendawo kuno makochena. Usina bhata kumupatika. Woendawo kuno anoshopera anoita akata. Handizvo? Wotsvakawo kuti ah ko ini ndadini kweni kuti muntu wese akutondiona ari kuti aiye vana vanopera. Unozwa? Wainenge wakasangana ngedare rako kakuti chikonzere ngei? Unozwa mukaranda? Ngana mai muri kuzwa ndiri kutaura? Ndarekete. Inda zvaramba zvakaramba kuganza ngaantu ese ava. Nasi muchindarume akauya akape mwana womunhu mimba ngapa. Ini ndikobatwa antu ese ava. Ini ndikonongedza munhu ari kuseri kwechikomo. Kunge dai yadii anongedza muntu wese pano. Asi imweni ngenguva umwe anoreketa pasipoka. Kuti aiwa wakandipa ndeuyu iye murume wakachiviri. Ndadzoka ka? Mandozwa mataura ndikuita ndiwo. Waidzipa ngepahuro, wana waenda kundoraura, ukandoburitsa hove yakabaiwa ngepadumbu, ungati waibata ndiwe. Yasangana ngei? Woti ai ndinoretsa ini ndizvo. Yo, matare. Toda kusunungura mhuri iyi. Mazwa? Ndosunungura mhuri yakafigwa ngei? Ndokuda mudare muchinja, handiwandizwa. Ndati ndokuda bai. Mudare mangu. Ana mbuya munozwa? Yai kwani mhuri yenyu ndinoida bai. Kudare. Handioni upenyu uchamba zvakanaka kupfurikidza ngebepo mazwa. Mundu wese akagare ngapa ngekuungana ndizvo anotarisa kuti nguva ndo arihambe zviro zvisina kunaka. Vanhu vari kuuraya vanhu vachitangireka. Mukadzi ngedare kuti vanhu vahambe zviro zvakanaka, vakadzi ngeupfumi ndizvo mutsvage makwati. Mazwa! Mazvinzwa here? Vanzi vanhu vese vakaungana apa vanoti hamushande zvakanaka munouraya vana vedu muchitsvaga mari. Ndizvozvo chaizvo. Ngavakidzane nyama, handizvo? Bepo roambe kureketa. Fire warakadini? Rakaita. Kana mhepo yauya inoreketa mafire yakadini? Zvinenge paakaiswa ndipo. Tondosvikapo. Handizvo? Angarovere musango ba. Wakafutsigwa mabhonzo aripo. Handizvo? Sobude pai? Pachena. Rega kureketa rakashisha nekwausina kuswera. Taura zvataugwa ngechiremba papi? Paro. Wandomuzwa zita rake chiremba uyo ndiani? Ndimushonga. Ndizvo. Masida. Mushonga. Ndakakwenza ngenyika ino. Handina kukwenza kusoita mutambo ngando. Kwazwa. Asi kuambe kuwakanga kuparadzanisa vasingawirirani vadini? Chakaipa choende pai? Choende pachena. Ainasi chiremba uya mukati ngedare renyu achireketa kuti aiwa ndandoone chimuti wakamire zvakati. Ndiani waiti ndizvo? Mwanangu, ndikuda mudare. Wandizwa? Zviro hazvisi kuamba zvakanaka ngeupenyu hwanyu. Mbenge muri yani? Bata imweni wobata ngemaoko ako. Asi dare roti kwete. Zviro zvakureketwa ngaantu ese vakaungana kudai. Vari kutarisana ndokuti muchinda. Nezero rauri unozwe urombo. Handiwandizwa? Woti aiwa ropa rarasika ngeuyu musha. Ah, muchinda watikanganisa. Saka matare angu apenga akati aiwa muchinda rudaidza ngesitangana muchinda wakazwa ngemwanakadzi waitwangana upire ngemwanakadzi wake ngavauye mudare mupi varekete neni vataure ndiyo matare neni matizwa zvirenge kuti andogezwa uka bepo ridii pakati pari ndizvo ndareketei Zvino vantu vanozwa zvandiri kutaura ka. Vamwe wanzwe basekuru waita zvinhu Achine matare zvandiri kutaura musuzwa. Tateguru vautsanangura kuti murandarume ari kudiwa mukati medare. Vatsanangure nedare tare mutsanangure zvatinomutsanangura then vozomupawo zvavanomupa kumugeza. Ndizvo. Mwandoswa? Zvinenge kuti bepo rinenge raiswa pai? Roreketa ndizvo? Ndorichachenura chi? Sekuru vatsanangura kuti mhepo yemufi ndoichataura yega. Mhepo ndoichatinenge matarisa makaunganira izvo zvakava muchiyochema kuti aiwa muchiti wanengana muchiti wakadai mhepo kana rauya ndizvo ndorichachenura kuti aiwa ini ndakauraiwa ndinganei kwete andizvo ai kuti ndiye roreketa kuti aiwa wakadiitei andizvo zvogadzirika uyu usununguka uko andizvo Mazwa zviri kutaura natateguru zvanzi mhepo ichagadzirwa yosvika payanga ichibuda yotaura zvainotaura imi mese makateerera muchiona sekuru havasi kuti ndiye asi kuti kufunga kwevanhu vese vanga vachifunga zvimwe chete zvaonekwa mazita adedzwa nasekuru mudare ati muri kuzvinzwisisa pabatika zvakanaka tingatende vabereki saka zvakanaka kana makaungana ndiso munochema matare kuti aiwa tamboendapo tachigwa mukwati tamboendapo tachigwa mukwati zvino kana ndaapano ini ndinenge ndaakudawo mukwati wangu kuti ndiambe ngei ngematare enyu handiambi mare wazwa. Ndakambodzora mukwati kaini kune vakanga varipo ndikati endai nemukwati wenyu. Andizvo? Ndikati zvikwezai matare ndimboita zvandiri kuita bepo rini risumuke ndiro bepo rikasimuka ndikati zvakanaka siyai mukwati wangu ndiri kudini handimanyi ndiri kushanda ngenyika handigoni kusiya ngandu ngenguva ngekuti aibwaite dare randoda ndinokuambidza kupedza ngandu api ndouya ngenguva nhasi hayi kuti madzipwa mune kudzipwa handiti maungana ndokana ndakureketa kuti hai ngondohambe ngechikaranga changu nhasi kuti ndinokadzeka vari kuita mishonga yava vari kuti vakachenjera vachibata mishonga yavo vachiganza vachitsipika unozwa bepo ridii rirekete ndiro yaiwa ndiningana ngezita ndakaita mubatiko wakati ndikandourova zvakati Ana kuita mufiro wakanaka, mwana akatorwa akatanga kurariwa kuitwa mukadzi. Munozwa? Apedza kuitwa mukadzi kwakuzodini? Uri kuti ndiri kuendepi? Ane njere, ane fungwa, ndiri kuenda kupi? Kuda kuti zvibude, taakushamuna mubhuku. Unane nzeve dzekuzwa ari kudii? Ndiri kureketei. Obva kuenda magumo eushereketwa hwenyu wamuri kuita mupi? Vakuru vakareketa. Chirega chikodini? Zvino kana takuti chireredzwa kurera ndomarerero acho. Ndazwa umweni muchinda abvunza mubvunzo mukati ngematare kuti aiwa ukaona paita chuzi chandofunga here ngapo kubvira kuti pane no bepo remusha bepo risine chakanaka bepo remhepo bepo rengozi inenge igeze mumusha inokusundira papi nokuti akauraya uyo kubve kare uko anenge achiti ngachiite rimwe ropa mukati mei memusha uri kuzwa muchita ndikutaurei nokuti anouraya anenge achitsipika achingotumira mhepo kune mumwe musha kune rimwe zita rinenge ragara richingotarisirwa nevanhu zvakanaka pakuwaswa zvakanaka ndodzokazve ndoti mumusha magare ngozi makataihwe ropa kana makaurawe muntu mhepo inodzokazve yotaiwa hatidi kuti ende kuwanda wandozwa zvinodzoka papi ndosaka ndati ndiri kuona gasi pakati bani zvino kuvhara gasi toumba chakadii zvakaitika zvakadii asi zvinoende pachena hatitaurani dopa kuropa asi tinotaura kuti chakaipa ngachidini iramba anouya kuzozadzisa zviri mupfungwa mari Ona wanangidzwa kuti ndiwe uri kumburuka mumunda manhu uri kutora mbeu. Wapinda mudare mangu ukabuda ukanzi akachena. Munozwa sei? Ngendaya yekuti kwatinoambidza tinomubata, kwatinoambidza tinomubata kwapanzi wakachena ngendaya. Pamweni unotowanikwa uchiumburuka pe. Kumunda kunogara imbwa here? Unoona mundu wakatenderekwa ngembwa, tenderera mativi ese kudzokorora rushanu runa. Imbwa inogara kumunda? Iri kutsvaka iyi? Une sadza? Une nyama? Zvine mviro dzei? Zvinenge kutora mbeu ngei? Asi totsvaka kuti ini ndava chaita kuti tinongedzwe ngenguva ngenguva chiiko? Bepo rangu imweni ngenguva nzora nini? Zvava kukonzera matakapi. Kugadzirisa ka zvinhu zvodii? Asi tinenge taisa pachena chakadii? Zvino ndoda kuita chikaranga machinda. Ndakudenge mhuri hayi kuti kuungana kwamakaita muri kubatsirana kana kuti hayi muri kuita mudengu mudengu handisivi ndizvo asi ndinotaura mukwati wangu wandinoda nhasi ndindarira ndakumhanya ndipi Sekuru vari kutsanangura kuti takuda kuita chikaranga nemhuri ee vakafirwa asi kuti inini ndinodawo mukwati wangu pabasa randiri kushanda iri handingangotaure ka. Kungoita basa chete pasina kanawo chandapuhwa mukati mechi asi mukwese kwamaifamba maingobhadhara muchidyirwa mari dzenyu. Saka paane password maakuchifanira kutangira ipapo kubva pachikaranga chakaitwa moisawo mukwati wasekuru wavanoda sekuru vochikwanisa kuenderera mberi nedare. Ndozoambidza kana ndapedza mushando wandiri kumanya ndiwo nasu. Ndichakumbira ngaakuru enzvimbo. Pandaringa pano pandamira pano ndaona shamwari dzangu dzakawanda. Asi ndichakumbira vakuru venzvimbo pandamira pano ndaona shamwari dzangu dzakawanda. Dzakatenge kubata kusina kunaka. Kuri kutambidza ngamwe. Isina kunaka. Vana vachakanzi muroorwa wakanaka. Vana vachakanzi zvakanaka muchikanzi kubhobhodzera ndizvo. Vamweni vakukanzi vana vachaendi kumabasa. Ukanzi mwana wakarera ukaendesa kuchikoro asina saakutambura. Vamweni vari kushaya ngembereko. Vamweni havasi kuroora. Endai zvino zvekuvape zvikwambo zvekuita vanakadzi. Hanzi vana havachagara zvakanaka, vamwe vari kubobodzerwa, vamwe vachienda kuchikoro, vamwe vachaita zvakanaka mukati medzimba hadzichagarika, mabasa ari kushayika asi vana vakaenda kuchikoro zvichikonzereswa nevamwe vanhu vapenyu vakuru vane mishonga isina kumira zvakanaka, mishonga iri kukonzera matambudziko mukati memhuri dzakasiyana siyana. Saka teteguru vari kuti aiwa ihama dzangu idzodzo ndoda kuti nditaure nadzo. Ndinoda kudaro nasekuru. Ndinoamba pachena makaungana maunganiro amakaita nokuridza ngemunhu pese apo notitaura kuwa wakatora mushonga wako apa imotora chi unozwa ai kuti wabuda munhumba kwakundoti aiwa wakachena wakachena chinyi uchitesa mugara Hana tateguru ipapo ndinobuda ndotaura panze pachena kuti aiwa iwe wakachena kana kuti wakasviba. Asi dare rekutanga ngeripi? Patsanura ndiro rekutanga ramaona riri kuitika iri. Ora ndokuparirai machinda. Kuti aiwa ngakara ngekakwambo kako nhasi kakuzodini? Zvirenge dare ripi? Irori. Ukakara ngemoyo kwamakaita. Nochengeta chiro chakadai. Makagara zvamakaita apa. Umweni pamakagara pa ndiri kunongedza pa nditoziva kuti zvinhu zvakaitika. Asi ukanzwa kunyarara kuti zvingandidii? Zvingandiwana. Unoteegwa ngebepo ripi? Zvakanaka. Ndingaamba kuteera matare mazhinji. Kwanzwa ngedare muchinda. Ndambonongedza ngekwamba kureketa kuti ndinokuda mudare ngemhuri yayi. Aikuhambisa mberi ngedare rangu. Teera sure hatiwandizwa. Wona mahambiro ari kudii? Ari kuita ndiro. Kwanzwa ngekuti wandava kutarisa wakuite manake ndizvo. Vagara ngemwana anoda kutaura ndini. Vagara vamwe vanoda kutaura nasekuru here? Zvakanaka. Ndizvo ndati ndizvo kuti muri kureketei. Ndataura kuti aidare rekutanga ngeripi? Ndikapedza iri dare ndakudani? Hatiteguru ukapedza dare vakuda shamwari dzavo dzavanogara nadzo muchisero usiku. Handizvo ndoraita kuti ndisvike pano. Dare renge mwana iri. Handindoraita kuti ndisvike pano. Saka ndikange ndapudza iri. Ndakuda iwe shamwari. Eka. Kutarisanaka. Ndizvo. Zvakanaka. Tateguru. Mata. Mandosvika pandasvika ndipo. Urirende kuambe kureketwa ndiye. Ukazvenge matare ndareketa kuti aiwa machinda agare ngechiro chakaunganikwe ngapa achinganetsika ndakuti mukoti wangu udare kuti ndambite chikaranga chandide kuamba ndicho. Ana teteguru vakuda mukwati wavo mari yavo yebasa kuti vagone kuendera mberi nebasa rei. Ah, uyo wamubvunza ndofunga mazinza vachitsanangura. Mareketa nyi machinda. Saka ndareketa kuti nzeve dzenyu hadzidini. Teteguru vati ndoda Ane nzeve anodini? Ari kufamba ngemba ndafamba adini? Iwe uri kubvunza izvo unobva kupi? Dare vangani nhai machinda? Dare vaviri. Murwere ngei? Yemushandirwi ndizvo? Matare. Iwa moreketaka nevaridzi vemweni vakudanai kuti mupinde mukati menzvimbo ino teteguru. Vanoda kureketa ndiwo. Voya kumatare. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.